Hello people, and welcome back again to Pasimu Reality ITV. Stella kuberekwa ndi DJ Sparks. Tiri panapa patonkuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Munyika yeZimbabwe mune mafilimu akawandisa zvinosangana nevanhu munyika yeZimbabwe. Saka panapa Pasimu Reality ITV ndo patonkuigirai nyaya idzodzo. Nyaya ndinayo panapa nyaya kwa Prophet T-Fred. Prophet T-Fred is one of our best when it comes to nyaya dzekuita dzekuprofita. Saka wana nyaya yangu achiprofita yemukadzi ari kudyiwa kana yemurume ari kudyirwa mukadzi wake neshamwari yake, but munhu ari kumudyira anonyepedzera kuti nganorapa nganoita sei anouya achiblema nyonga yacho iri too serious. Saka ndichakuratidzai panapa mubva mazviona, asi before ndazviratidzai zvikazi ndifamba muri kuona pasa pana zvinhu zvakanyorwa ipapa installation and bore services, domestic and commercial solar installation, zvakawanda zvakanyorwa pasa. Ndauya netimu yandinayo company inonzi Connect Group inoita zvemabore drilling company inoita maservice akasiyana-siyana muri kuona pascreen apo. Samaona kuwabata maudzwa kuti tabva kuna DJ Sparks so that vanokubvisirai discount, vanokuisireiwo mari iri nani anongoatisa kuti mabva kupi. Saka zviri important izvozvo kuti munge muchibatsirika. Uyezve kune timu yangu ine mabusiness awo ada kuzomaketa panapa Pasimu Reality ITV. Wakasununguka kuti bata panamba dzinoti 0774 045235 ndidzo namba dzatinobatika idzodzo 24/7 tinenge tiri ready, tinenge tiripo. Right now chega ndichiplay video yacho so that tinoona tiri pamwe chete tichibatsirika kwa Prophet T-Fred zvakawanda zvinoitika ikoko. Icho chibhodhoro chakawanikwa chiri mupilo icho. Pilo yandinotsamira ini. Bedroom mangu. Zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemasofa, zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemetress. Baba, muri kufungirana sei nyaya dzekuroya ini? Tikufungirana nokuti tauya tipemeni kudai uyu munin'ina uyu hanzvadzi yangu. Saka munin'ina wangu ari kuti imimi ndimuri kundiroya. Zvino toda kuti Mwari achikuitirai zvakanaka, tati hatibvumidze kuti vanhu vaenda vaine mibvunzo. Kana paina anoroya zvinotobuda pachena. Bamuningi, sei muri kuti ava vari kukuroyaya? naMwari tine zvinhu zvandinowana mumba mangu every time. Pamba pangu panobuda zvinhu. Zvinhu zvipi? Izvi zvandakabata izvi. Izvozvi munhu waMwari. Munozviwana paiva? Icho chibhodhoro chakawanikwa chiri mupilo icho. Pilo yandinotsamira ini. Bedroom mangu. Zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemasofa, zvimwe zvacho zvinowanika zviri pasi pemetress. Alright, izvozvi zvinhu izvozvi zvamauya nazvo izvi zvakawanikwa nani? Nabhururu wangu, shamwari yangu yandotamba naye inoita zvokubatsira nekuita. Saka hanzi ndezvechii? Zvani mushonga iyo. Hanzi inokuvadza imimi? Inokuvadza inini nebasa rangu zvese. Saka nechikuvadza imimi sei isina kukuvadzai pamauri? Ndosaka tauya pano kuti mutiudze kuti ipapa pakati pevanhu tuivava pane munhu anokuisa zvemushonga izvozvo. Wareba filimu andika. Wareba filimu. Nai vanzvadzi. Prophet. Imimi muri kunziwo munoroya, muri kuzviona sei? Zvinhu izvi handizvizivi nekuti titori nedambudziko mumba medu, tiri kungofirwa madambudziko ari mumba. Saka inini ndini musikana mukuru ndatosara. Saka tati tauye kuti tiani ari kuita zvinhu izvi pakati pangu nehanzvadzi yangu ikuru. Ndoendoda kuti tizivewo, saka tauya kuti tibatsire. Mutaure chokwadi kuti kana ndirini kana iri hanzvadzi yangu sematauriro ari kutaura. Makutya kavasitole kuti mungangotorana natwo kabepa.
shamwari yenyu anobvisa mishonga iyi ndiri kuona akatanga kubva gore rakapera muna rapera shokwadi kuti wamwari achingobvisa avachingoisa saka anokuchajai mari shamwari yenyu paanobvisa shamwari yangu inongondibatsira kuti ndikubatsira dambudziko rako haana kana mari anochaja ini ndotomboda kumuti ndimutambidzo mpishana pati anongoti no don't worry panyika panapa garai makaziva kuti hakuna chinonzi chemahala palibe chamahala ine panyika pano. ukaona wachiitirwa chinhu pane kubhadhara chete kwauri kuita but kwausingazivi ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Inini hangu ndo problem yandinayo naprofeti Tifred yekuti kana akuda kutaura zvinhu zvabva kuna mweya mutsvene wotanga kuti ndiri kunzwa kuda kudhomoka boys rangu ipapapo chete ipapo ndatoona kuti boys kana uchitaura zvinhu zviri kubva kuna mweya mutsvene woda kuzvitaura kwavanhu hakusi kudhomoka. Vanzvadzi, Prophet. ndoda kuti mutore nguva mundidescriberewo chimiro chemuroora mukadzi wauyu. Torai nguva yanyu munyatsomudescribe kuti mukanzi mukuudza munhu munoti munhu akaita sei chimiro chake. Prophet, regai ndikuudzei mukadzi vehanzvadzi yangu akanaka zvekuti ndikwanisika nokutaura akanaka akada kurerekera kuita kunge mukarati zvekutoti kudzinza kwawo avakanaka akanaka ukaona kwanzi chimira izveni tatonzwa kuti akanaka. Ukaona mumwe mukadzi ati munhu akanaka anenge akanaka zveshuwa vakadzi ava vabhelieve zvekudaro. mugore akanaka bamnini saka shamwari yenyu inokushandirai kuti mhepo ipere inokuti itai sei? anombonditi imboenda unokwira makomo mwangu urare uchinamata nyaya ndatoiziva kuti kupera sei akudyikirwa mukadzi neshamwari yake akudyikirwa mukadzi neshamwari yake. Saka pamunorara anoenda nemere kugomo muchibatsirana. Ndinoenda ndega. Baba, yandakabata haisi mishonga iyi. Izvi zvinenge zviface powder izvi. Itongori mvura uyu. Inenge yakaiswa tusipo here. Ava vamuri kuti vari kutumira mushonga havasi kutumira mushonga. Nyaya iripo iri pamushamwari yenyu. Amen. Shamwari yenyu anonyanya kuda kuti mimusuduruke. But it's bad kukonzeresa zvinhu zvekusvika pakuti family ndedza kuwirirana mukoma nemwana ndedza kuwirirana nehanzvadzi yawo just because iwe ukuda kudya mukadzi wemunhu. Hamuna vamwe ways here guys amunogona kushandisa. Pane kutemba hai hakuru yamunhu kunzi kuti kupisa munhu kumusana zvese nekumudumbu. Kuti hazvibo guys. Sometimes it's bad. It's really bad guys kuti ukonzerese this type of confusion just because iwewe uda kungotora mukadzi wemunhu chete. Hazvambosiyana zvakaitwa naDavid Pepe kundotouraisa murume wacho kuti utore mukadzi wake. It's really bad. Saka tingopedza zvetinoti zvakazopera sei.
but it's bad. Pamba. Saka anouya achingokutyisidzira achiti ndadzura zvakati. Kubva gore rapera ndingowanika pazvingobudiswa zvinezvi. Zvakangosiyana pane zvimwe zvakati notombobuda ropa. Zvimwe zvotombobuda ropa. Zvinotombobuda ropa. Nowanika pazimba mangu ini. Baba, manyatsonzwisa here nyaya yati kutaura pana? Maita zvakanaka, tanga sikatombogari zvakanaka nomukomana. Asi manzwisisa here kuti shamwari yake iri kuzoda kunoshandira nemudzimai wake? Ndinotozvizwira pano. Akangwarisa mukadzi wake. So muridzi wemushonga uyu. Rikanditi muridzi weface powder. Woza usitori mushonga. Mukarati. Mukomana, izvi hazvitombotyisa. Panakana mushonga. Ngotsvaga paunogadzika weipapa tozozviona. Nokuti mazuva ese angobva anobva kubasa kwake otanga kuti ndarayo ndobasa rako uda kungondiroya chete hapana chini mungandazite. Baba, regai ndichokugadzirirai chamubvari. Ndikuda kuti muchipedza service mufonera vanhu vaviri. Amen. Mudzimai wenyu. Amen. Momutaurira kuti ashamwari nezvinhu zviya kwataenda tanzi tinorara mugomo saka ndakutenda kugomo. Mufonera shamwari yenyu bonoti zvinhu zvatakaenda zingadaenda nezvinhu zviya nehama dzangu ndanzi ndikunorara kugomo. Saka nhasi ndanzi ndinorara kugomo nechechi yandaenda. Kana 11 dzemanheru dzakwana wotorana neapa moenda kumba kwenyu. Notenda Mwari. Kugadzirisa nyika kuswatanudza nyika. So guys, ndo zviri kuitika izvi. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to follow us on Facebook, don't forget to subscribe here on YouTube. Kauchingochitonera ku YouTube, kauchingochitonera ku Facebook, please. Tine Facebook page lekanzi DJ Sparks ZW nemuita semuno support ipapo. But before Sunday, ndida kuti ndiise advert kai. But ndikuona kuti apa green pakamera sike timuyadzosuma. Tokumbogadzirisa misha. Right. Saka guys, kamuchinge mine mabow amuda kudrilla, please. Uyai mubate team iyi. Tried and tested. Inonzi connect bow. It's connect group. With the bow. Connect group. And they enter bow drilling, hardware, supply, solar system, services, and up survey, siting, one the drilling and the casing. The electrical pump installation, solar pump installation, zvakawandisa zvakanyora zvirapa saka namba dzavo unodzibata dzirapa makangosvika makaudzwa kuti tinotapa kuna DJ Sparks vanobva kubvisira kadiscount kanonzi kasparks discount. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to follow Jesus Christ, Saisha Nampones, upenyu hwenyu tsvagai Jesu achawanika. Don't forget to follow Jesus Christ, Saisha Nampones, upenyu hwenyu.